Jamani amfano kupedza chamba chinyumika. Ngoro wa murimika. Chotengwa. Da. Kachi. Hiyo ndio mfano uzura ndio maana uzura Mama. Ndio mfano. Mfano chile kinyatsa kuti mungupa ndazura kupa ndazura. Amzima sura ere. Mfano ndonyepera mwana. Mfano. Mwana chile kinyatsa kusura mwana. Mvola izadzizo nakiza. Ndingazangaza mbanje nemadura. Takubhima kusura manje. Hatuwe chamba zvanaka apa munambosura ifana ichi. Chidzinga pana pachipi painde kubaya. Zamatusha. Bati jamani ndonyepera mwana. Ini. Mwana chisiyana nenyadzi nzinga mwana ishi. Jamani kuchamba chazo mururu pakati. Vana vari kusura kana vachona ishi. Mwana rege kuita basa rongo. Ini akusura vana. Guys makunhuisa chamba guys. Chamba chakunhuwa. Kusura pano kusekeza mani. Ndikazvisura chamwari. Blood bridge pela bad bad. Ndori kusura ipa. Makazorwa muku. Makazoba muri cheuche. Ndakazosvika padheli paya paya ndovanasvikirwa namukomana Jimmy paya. Akapera fezanda akatanga. Ewa. Arwa fola ndisika. Awa imwe fola wezi gaiti. Ya. Bati akwa chekuzokudakwa zviya. Zviya zvokuti anzi kuchiridzini kwafune kuti vana ngwanyepa. Hakuna chii. Hakuna usina chii kuchiridzini. Chamba chakunaka wena. Chakunaka. Ya. Shamari. Acha. Chii chiri kuitika nacho? Mfana afa. Waumunyepera naye. Chama. Sara wega, sara. Chama. Wewe unataka chipatara nguo zizi ngombe tu mama. Ndo mudomba ndiregerera karo kumana mimi ndibatsire. Flash. Kubatira chii chazo ndamufika buri. Ndauda chipatara ndikwa mudumbu. Madi. Murupoi. Olato. Kumurukubari kupi? Atiperegwi. Amperekwe? Anaziva kaiva wena chamba. Isokubatika nazi. Nasungoro wa mungu. Jeza mabibi. Mabibi sha. Mabibi fili wena. Mama nyoka vaubate chibibi icho manje. Anokabata mwana chama. Bata zvimwe zvacho zatopera kare. Ndona mvura chete. Icho chibibi chomufana uya. Mfana upi? Uya wandavonera nchita chasvika wewe. Owe kusura? Andamvonera nguva dzedze nchita chasvika. Mfana kusura ya ndotomuona wewe. Mfana nomama machiwazo mama that day. Ndatomuona zvino ndakazongisa mituma. Ndamvonera chitano uya. Awakazo mama that day. Iwe. Kudeso. Ini is it business kutaura ni unaona chikwenya tata. Fireman. One pa marasta. Koma kazoita seni yenye zuru. Ndama matagarira pachibhesi zvefuti chichazura futi yakomana muzvinyazo mutare. Togara ipapo mamamira zuro ipapa pamwe nekatomama nini. Ukatara nyaya dzezuro moti mudhara. Atane full. Ukatara nyaya dzezuro moti full. Kwakwanisa zvakawandisa maishi. Ndanotokangamwa kakuti. Gare tombo macha. Gare tombo macha. Bari wangu. Ko iwe imboduza chii chakazoitika pa imboduza nyaya yako. Nyaya dzazuro dzamakutaura dzimofungisa nyaya dzakawandisa. Bosi nyezuro watire nyaya dzakawandisa zvimwe. Pane mwe oitika iyoyo hayi manje ndikakufadza kakuchemedza mukati but kuzvinozari ati yava kuma round 9 papo hapo. Ndo dzarandadzofara kuranda dzimalight kana kuranda kazhinji. Saka yakati yakuma 9 ndangozongoita ndiziva so uzipi wo. Areke ndivise Dimas itaura zvakanaka. Ndangozoitambidziwa so ndikanyatsokuinyanganyidza ndikaipenengura kunzi kudi ndikaizunza kuipidigura yanazati kana tichi chawapiwa ukapiwa something uri chawakatarisira kuti uchachiwana nditi ufana unge uripo andinofana unge usingamboiti zvewo aizokuibata ndikaitsamira ndikadai zino mujeri ndakafukira nchidokari uchingoona mukatikati wemujeri ndikati handitiri ndikandoitira stage nditira state anditi zvikumhando ndimainza nayo ndikagarira pasi ndikagarira pasi andamura handwa usiku
Ndakuzegera pasi ndakatorara ndakamburi tsamira dindindindindi. Parakazodai ndakazokuya kunyama madhamu ndakwati madhamu yechipedu sezo dai wote wona nemapirizi. Dai wote wona nemapirizi. Ya, nemapirizi. Mama ndinozofambira zvakanaka nemapirizi. Namakuti mutsanya chimbo manje nditaura mutaura zenyu. Okay. Ndakanda ngoiti kuna madhamu muri kweri chioyi tambire ndivhoense kumavhura yesu deso. Kumavhura ndaenso ndikaenso mudzomwe kuti adapakaenza kuvuka usamba. Ndikaenso kuitite Nombori nyaya yako ya unombotaura. Nombori nyaya iyo ari kutaura. Umbotere munyira kubere mumbotana kuti zvanyatso ndikaitsana kuti zvamukunza nyatso kuderi. Nyaya bochazonza nyaya. Ndikanzo kuwati mpe. Ndavha nangu kuti zvira kati muntu zvire munhu. Saka light rangu riri pambeta madam angu kuti lighting. Light light. Tongona madam kuti taunidza me. Tanga vachema chii? Nyaya yacho vachema chii? Tsamba irufe ndakazova. Tsamba irufe ndakazova madzimasi angu azvira kumahwano. Tsamba irufe kumana ndezvimwewo wakutema here utemera kure ndakagara ndazvitaura kare